I cannot push him. I Wadiva watereri Kunashe Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Damira pamberi pedera mambo Mutasa. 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 Zvese ndo zvechokwadi. Zvese ndo zvechokwadi. Zvese ndo zvechokwadi. Zvese ndo zvechokwadi. Ndikaimba chabatwa nemusha. Chabatwa nemusha. Mara mbaziro. Mara mbaziro. Sexual. Ini ndozi manya wechikuku ndogara pangarura. Ndozi manya wechikuku ndogara pangarura ndopandogara. Nyange yakadai so nemuzukuru wangu arapwa pamundo rechimborimo arodazi arobatsira munyina wangu anorwara brain kuti chikafu chiti wandei. Ini bandazi chama iri mango chama nasika usazosima mabanana ba kwekuti ndiko mabanana usazosima mabanana ba kana uzosima mabanana panozonetsa kuzokuti ba right then akatangoti mabins ake nemabwera kezvanoita mazuva ese panozoti chini ndakuchiuya manje chamani ndomboiso 3-4 line kanozi mabanana uruziva kuti wakadhakwa iwe usatirambiri usatirambire but tiri kuona kuti hausiri right but muno ndakati hatidiko asi uri kuuya wakadhakwa uri uedza kuiti urati kuidese asi wamuka wakama yaungaitira ini muzukuru wangu wanapamunda ichokoemo then barimi zvisima machimukona bachichichi saka hanombosima banana paposho mazvati mandati kuti chavandoposima tirifokasimalines ave manje emabanana apa iyo bini dzako dzaunodongorima unongoti na unongorima ako zvemazuva ese anditi asi mabanana apa achazokura yauzodiniba wazodiso ndakuirana naizvo zekuda uchera mabanana angu ndakachera makomba bhoti 327 mukomba ndakachera bauya bamafushira uzo bamafushira akataza hayo inini ndikati mumunda after 5 years munda wawa ndozvakanditaura aenda kuna sabhuku bonashewa tamutaurira ndikati handozotaura mukomana waka mukomana sabhuku bva ndienda kwaruda panaenda kwaruda bhonditi imbodzokerai futi neiyeka mabhuku enyu aya ari 12 imbodzoke mbonyasi mbotaura nazvo zvinodini zvinoizika yani bharadzokera futi asheotaura nawo bhobho uya izvesososo nosvika kuna sabhuku acho iye akabharamba akati nanditongoina sabhuku ndozvakati aziri nditongwina sabhuku vandadzokera kuti kwaruda futi ndadzokera kwaruda kuya kwebhuka dzano iri michende kuna bhuku b bhuku ine a ne b bhuku b kwakabva taenda
uyu tazodaidzwa kuti weite sena iye wacho isi tongoti svike iye wacho akutizwa kuti tongoti svike mazvo azosara zotara nyaya tatotega yatotiza pasina kana munhu bo ukazi chendeye kwaishe nyamaende wataenda kwaishe nyamaende laibe watasvika watatora nyaya yedu zvakanaka bobo mene zvacho zotora kwaishe nyamaende wakatazivi takamboparima pamunda here kudii ndikati asi ukanyatsa ukanikumbira sho ine mudhudhu wewo zvanonyatsoziva right ishe nyamaende bhanyita no iminyenyuka ndazvaona asi zvemunofanira takaende kumberi ndosaka muona tazvika kunokumanje chakaita kuti munhu iyoyo wanga wasekuru ine ndiri muzukuru achikukwa ndakakura ndiri mwana watete wepamba saka nasekuru wakuyo waiti mundani wandakapiwa mundu andakapiwa ndisekuru wakuchiuya kuti iwe bva kuti uri muzukuru togona kutoputsa umba dzako akabva azotomboyaita noizi pwanya uda kupwanya umba nekunera mwana inana utombomubvunza ndei sekuru zvadaro ndazanga kuti ndakatowaka toine mhuri ungawana 6 pana 5 emi ndiri ndisekuru festiboni yeumba me awa ndiwo ndaigara nao ndiwo ndaitozi ndiye baba kuti ndaitokura ndikuti ndiye baba wangu ndaarorwa kuti handisekuru ndikati ngii zvakazombozi ndisekuru ndikazi baba mai wako wanga ari wepamba mutete waigara apa no waigara apa no saka wakazonditoresa chiruva chekuti chikuti ndiya ndauchitobvunza ndiye sekuru wako wakakura rokuresa iwe ndochitobvunza ndauchitobvunza mbuya ngokuti azogumisira ndakugara nambuya ndiye wakazogumisira kuti akugara naye sekuru angati kure yakusenza kwanga kusenza ndikati nandii saka chii ndakaita uripo aripo sabhuku wacho manje aripo ana sabhuku asi sabhuku wacho ari mukoma awa saka sabhuku iyo watombondivhiringa kugara ndiye munhu 1 togara nasekuru nga 6 varipo pamba umwe wacho wese hatombondivhiringi asi yesekuru sabhuku apa ndichanozwa kuti ndinongoti inini ndiri mai yomwana ndinebhaidhina chimunda ndinobva pagadza mushago wangu wandakabereka chimunda ndinobva pagadza asi ndiri mai yomwana ini ndichiroorwa mumusha yame pachikuru 87 awazukuru wangu vanoteta ndakarohwa mai wavo achiripo sekuru wangu wakabereka murume wangu achiripo mbuya wakabereka murume wangu achiripo maikuru sekuru yari kusaza akapiwa ndiye munda achiripo mukadzi wacho ini ndikarohwa murume wangu ini ndiye angati last born mba mambuya wangu kuonawo wese murume wangu ndiye angati last born saka inini ndiwo ndapiwa minda ndakapiwa mbuya wose rimapu ndichigore ndaro vatagara muna upenyu pane zvakangoitikwa mukati mekurara iwo vanozviziva zvakangoitika mukati mekurara kusvika inini ndazozi ngemusha upenyu mangwana ngozotisira dambudziko musha mumamagari muri kuti simgai mudini muende newana wacho adiki vandasimga newana wangu 4 wakomana 2 asikana 2 vandasiwa ndikazi wana awa ndopenda nawo vakanga vakuti ndakwenda kumba kwedu musazodini musazorambika kuti wana wane kumba kwavo ini vandasimuka mwana wangu wari wadiki saka wana waingoenda kumba kwavo mbuya achitoripo musikana urafa baba wangu inini wana vazi ngoende kumba kwavo wana vaende kumba kwavo kuna mbuya achitoripo sekuru anga akazoshaika muri sekuru akasheka ndine nhumbi yekuti ukazoshaika vagara saka uyu munhu ngondofamba masango kumboko vakasara kuchigara baba wana asi baba wana anga kuita futi chirwara kwepfungwa
baba avo vashaika, vakasara mukomana ari kwaruhwara futi chipfungwa namba 2 yangu mumashure mepe. Saka uyu munhu ari kurwara chipfungwa. Inini ndakasimuka musha imomo 99 ndiko ndakasimuka 99 ndasimuka musha imomo. Uyu munhu ngondopemberawo nenyika. Saka izvozvizvi muzukuru wangu ndaitomuona munhu, muzukuru wangu mwana watete hanzadzi yemurume wangu. Muzukuru wangu mandazobomona munhu naye bati mbuya mumbako kune nyaya yemunda. Sekuru ndakamukumbira munda uyu. Ndakamukumbira munda kuti ndimborime zvisinde ndipurirawo yendu mwana wangu ndutawarurwara brain. Ndopota ndipurirawo yendu chikafu. Ndimbodini ndimborime. Ndikati kana kwazima kurima asi usasire chinyi banana. Ngokuti ukanga usina banana kuti uzobve pangodini panoneseka pakanaka mbuya ndimbo chinyi mabanana. Apo ndikwandarima ndorima pandatadza ndodini ndoreka. Kakawanda ndaitomuona munhu ndichitobhuya. Asi nyamusuno uyu wakuchitengawo marata kuti ndoende kodini wakawakumba. Akusvika kuti muzukuru ndida kuchi akati apachaiti baba vangu pamutonge pako. Ndiyo nyaya yatinayo asi ndiri munhu andindaitourima ndini mhaya yacho yemwana uyu. Ndine hanzvadzi wakumusoro. Takakura tiri mushangana. Zita ndine Lois Chikuku. Sene mai nasekuru ndowakangotidurisa ndowakangotishengeta. Takakura tiri mushama nasekuru atinongozwa takauya futi padiri pevanhu. Saka mai wedu anga ari wepamusha anga asingaroorwiba. Saka zvanga asingaroorwiba takandochengetwa ndivana sekuru, tichidzidziswa ndivana sekuru. Dzamara ana sekuru wofu wondotisiya tiri musha macho imomo machikuku. Nanhasi ndimo tinduri. Saka nyaya iri kutaurwa munda wacho nini ndaiuziva ngondanda kuziva panguva yacho iyoyo. Tisi taiurima nasekuru wakashaika waitichengeta isusu ndiye akatitoresa madutu. Tisi taiurima nambuya iwapo. Saka kufa kwakazoita sekuru ini ndandaroorwa. Kuroorwa kwako ndakazoita zvakazoitika kumashure handizvizivi kuti mbuya wakazosara achipa muroora wawo sematauriro ari kundoita kuti ndini ndakapoa ini ndandisisiripo ndandaenda kuroorwa. Uyu anga asati anga aroora asi mbuya wakatoti ndikafa mukomana uyu ndiye unotora minda yangu isi. Ngekuti aiwa wakati ndiye waindichengeta pangona pasina munhu. Wakati minda yandairima nawo wakomana iwapo wairi ndo anondorima minda yacho ngekuti ndo waindichengeta. Kufa kwakaita mbuya ndiye aichengeta mbuya pangona pasina munhu. Vana sekuru vanga kumabasa nevakadzi vavo. Saka iyena ndiye aichengeta mbuya. Nyaradzi yambuya chaichai yakaitwa ndiyo nini tati ndiyo handisekuru wakuru sekendi bhoni yambuya. Akati handina kungondibatsira vana vangu vakuti wakutora vanun'una wazukuru kuita vanun'una wako ngotoda kuchengeta mai. Saka paapadaita. Saka wakaya kumba kwangu inini akandikumbira ndinokumbirawo ndudzi ndinokumbirawo chikafu mukwambo. Aibva atobvisa veshuwa uyu aibva atenga gorosa rese mangirikena akadaidzwa tikaita nyaradzo asi vana vana sekuru wese mushami wakatata hakuna nyaradzo. Kunyange munun'una wangu uri kwarusapi wakafunirwa zosauya hakuna nyaradzo. Wese vana sekuru wacho kwana mbuya wakafunirwa zakuna nyaradzo. Asi sekuru wakaenda kundaura nyaradzo yambuya. Asi vana sekuru wacho mukuru sekendi bhoni yambuya wacho wakaenda kotaura kwasekuru wacho kwarore uri kuma. Wakaenda kotaura kwarore kuti vana sekuru ndiraita nyaradzo yambuya handina kungondibatsira baba mukuru toaichengeta mukuru. Right, wanakutoa kesho nyewe handi mwali hamuna Lucas. Bozi kumi mura zukuru. Ibi mure muroro wale. Aswa na baba wali juana wambuya. Wewe wana wambuya. Walipo. Ndo wanofana kutaura kuti minda iyi yakapiwa uyu yakapiwa. Even when it comes to distribution employee state yo ndio wanodistribute ndio mabeneficiaries. Kana wazukuru wakasiya wanambuya wakafa wakasiya wazukuru walipo. Wari kulima ni minda ilipo wakati waka ipapo.
kuima unotanga kuwadzinga ndimwana iwana sekuru wacho waliziwe musha ngauye watitaurire muno kuti munda uyu anokutangira pachiperera apo uyatangira pachiperera apo because imi mukutaura kwamuri kuti anditi mune penyu pamakapiwa kai paripo ndo parutowana awa ndo parutowana awa imi anga aripo pamakapiwa ndiani ndazwa mutaura nenyaya kuti pamakaita zvamakaita makambapamaenda newana ini nditaura kuti ndakasimuka newana wacho wadiki akazokupai muri kumusha kwenyu ndiya handinopiwa ndichi kumusha ini ndichirohwa ndataura ndarohwa musha ndakarwa sekuru wangu nambuya wachiripo izwai mbuya tiri kuti pamakaenda newana awa ndo pawakasara nambuya warikwa kusvikira mbuya afe musiboka saka ndozvakutora kuti makazopiwa naani munda kuti mamusipo pakafa mbuya makamusipo pakagoiwa nhanga yambuya mangamusipo saka akazokupai ndiani because awa pawari wakatovaka mbuya asati atombofa wakawaka mbuya afa kuti paakawaka uyu ndo paigara mbuya paakawaka uyu ndo paigara mbuya ende mwana uyu akazorora izvai mbuya uyu akarorwa izvai mbuya pakafa mbuya musi wakagoiwa dzambuya mhuri yakati chiine vazukuru avo mamuri boka ini ndanisipo kana mamusipo mbuya munaita munoziva because avakavo uyo ataura kuti mai wavo angasingarohwa angarwemusha so it means the family ka itori neposition iri known by everyone about these kids and saka ndotsari kuti wefamily iyo anoziva nezveavo pamusha apa vanofanira kugara sei vanofanira kurima papi ari kupi ndiye aiwa isati toti waendepa asi wana awa wanotoziva kumba kwavanoziva baba isu hatisi kuwadzinga pamusoro mbuya imimi makatodzokawo kubva kwenyu asi makatodzoka muri mafa munozaza kutwa saka musauye neutonga tonge mumusha mewanu muri mukadzi katritwe kamunoita ka ichakuta mawakadzi watritwa in the same way musati imimi zvamakaitwa imi mota zvina basa ikainditowa mwakadzi zvandoda ai hamuiti zvamunoda imimi vamwakadzi ai wakadzi vari mumusha meso mune mutemo munotongwa nevarume vari kuchii vari mumusha musaiti unga zivi unga musha musina varume munonitaurira kuti azinoda varume varipo ndosaka nyaya yemutaura nezvakafanana ndeye musha wanasa musha wacho waripi pane wane aripo kana iri 1 out of 4 to me it doesn't make sense why mirai mbuya to me kana paina ana baba 4 motaura kuti pane 1 out of 4 kwandiri it means something is not right handina reason why the other three are not here there's no reason yamanitaura kuti sei vamwe watatu vasina kuda uya chimbobhihevhai semutorwa mumusha mewani musabhihevhe satete wemumusha hamusi tete wemusha muri muroorwa chimbobhihevhai semurora ndosaka ini zvandikuda ndoda vana baba wevana ava vana baba mukuru vana baba munini handiti ndo vana baba wemusha ndoda kuti wauye wanditaurire kuti mambo ava vanawa zvishuwa vanayo hanzvadzi yedu yanga isingaroorwi hanzvadzi yemumusha urongwa hwedu nevana ava hwakamira hwakadai pawachagara wachagara pakati pawacharima wacharima pakati nyaya yacho dii not akangwanatora imimi wana baba ndo washanitaura kuti minda yavana vavo ava ndeipi iutangira papi
ichiperera papi, yevazukuru ava inotangira papi ichiperera papi. Handizvombwedza mese muri munomu imimika zvinezvandiri kuda kuzwa hamukwanisi kundipa. pamusoro yangu handisida kufukana nezvikuita. Inini mumhuri mambuya wangu munhu asara pana baba munhu wani pamhuri yavo yese. Aiwa asima uri mumukororo sabhuku mukororo asi kunana basi saka tozoya zvandikuedza kutaura ndo zvandokuramba zvamuri kuita. Hamusepareti vanhu vane ukama hwavo, because tete akasiya vana ava nditete wemhuri anozivikanwa nemhuri dzese. Mhuri yabamunini yabamunini yabamukuru yabamukuru wanozviziva kuti tina tete anga asikarohwi mumusha, ndiye ana wana wapi ava. Wana ava mumusha vanogara papi apa, hazvizikani nemunhu wani ba uyu kuti azotove tete asingarohwi mumusha. It means kuti pane umwe tete mumusha anga asikarohwi waakatsiwa, ende kusatouya izvozvi izvika handiti hamusati matotsiwa mai wavo akafa, hamusati matomutsiwa kamusha ibu, munofanira kutomutsiwa. Munofanira kutomugosi kana itori yenomo ndio zviri mumusha menyu kuti uyu akafa panoiswa umwe kafa pachaiswa umwe handiti. It means kuti pane musha zotonetseka nenyaya yekuti pana tete mumusha mune chingozi yenyu chiri mumusha chirimo chine mukadzi wacho asingarohwi ari mumusha. Makaripa here ngozi iyo kana makataurana naye kusvika papi zvokuti nhasi uno makuti aichapiwi mukadzi? Makaripa here? Musakonzerere neminda chete, konzenzeretai nechakonzera kuti vana ava vange vari pamusha. Wasiriwo kumusha kunoti kwani ipapo patsvage kuti sei vana ava wasiriwo kumusha kwani kwavo kunoti ani iwo, asi wari mumusha mani menyu. Ngadzisai nyaya iyo. Mati kana ini ndakaenda ndakatakura mhuri yevanhu kuenda ndati kuwana wari ini handisubwira wangu izvaimbuya uyu mukomana haana kugarira handindi ndakauya mazuva aya nyaya futi ndakamuya kunopa hana ndibalowo wake zvekuti ipo papo ndo panoda kugara ndo zvakashanda. Handiti paunoda kugara ipo papa panombochengetwa ndiani usiku? Pana munhu ngatisaite let's not trivialize. Handiti kukuchengeterwai kwakaitwa makaita nzvimbo neumwe munhu nekuti haakuuya haakuona akachengetwa ungasina basi no. Chekutanga respecta nekuti tenda munhu akamupa chengeta kuti pange paripo utozonhasi uye netumaranda twako nhasi inoda kwakaipo papo. It means unoziva kuti pakachengetwa neumwe munhu. Mazuva ano lendi vanhu vari kutikita zvese zvese kulendi, but iwo ukati ukapaine munhu akakuchengetera tenda munhu akakuchengetera ivi nototosvika kuti wakachengeta kuti okay fuck off sonoka para ndauya no. Hausi unhiwo, hausi unhiwo, because can you imagine kuti pamakamboenda iwe namai wenyu mukaenda kugara kwamagara for how many years I don't know, angarumbokuchengeterai pamazuzo kana sindiyani? You are supposed to be thankful because madzoka kubva kwamai wenyu mukasvika paine parudzi ndepenyu. You should be thankful. Not kuti mutosvike vanhu vacho vakatokuchengeterai makuti vaita mabharanza. Because andikautaura mai vavo tistori yedu nyaya dzekututaura nyaya dzekastomari pekungoti mai vavo mwana wepamusha ipapo anditi it means that she is entitled kuestate yechi, she is a beneficiary weestate yani yamai wake nababa wake.
Saka you cannot musonanga zviri easy kungodi isu tajaira pachiwanhu zvisamo tajaira pachiwanhu kuti musikana akaroorwa ipopcorn waenda but mazuva nematugeya anoita 2 weeks ari away 2 weeks home weta 2 weeks away 2 weeks home aenda watorwa nechimwe achitobara wobva asiya wobva atodzoka kumba kwako achidzoka kumba kunoko wobva atorwa newe kunoko wobva abariswa wobva asiya futi wobva atorwa neumwe kwamutoko wobva aenda kwamutoko wobva abariswa zvanetsa futi ikokoko wodzoka panopedzisira pamba pane wangani wazukuru 5 wana baba wangani 5 wane mutupo mingani 5 awa wamuri kuona wakomana nevasikana they don't even care about kuti yazi kudhara zvainyadzisa kuzi mwana aita mwana pai pamba not these days awa muri kuona wakagara kudai anokwanisa kutaura izvi kuti right inini chandoda chii handidi murume ndoda mwana I just want to murume anongondifadza anokwanisa kuchengeta mwana wangu anokwanisa kuchengeta inini ane ma6 pack ane height yakati ndotsvaga anomundipa chii mwana chandoda ichi mwana kubva kuna baba akaita sei ari handsome anokwanisa kuchengeta mwana wake handidi chinozi marriage awa wakuzviita mazuva ano wakuzviita kwavari marriage is nothing ukabuda muneimwe unokwanisa kupinda muneimwe that's why uchiona mukadzi mazuva ano is easy for mukadzi kuti asiye murume kubva mumba chaimo kutozwa next week autogara abva kumaonde autogara kwamurawo nomwe murume these days very hazvimboshamisi asi nguva ichadii nguva ichasvika kuti uchazofunga chii kuti at least dai ndandinawo chimwe nzvimbo chakangorara chimasaidi pangu chandinongotokonyawo ndichikuti hallo morning afternoon ndipo chimbonipawo mvura wombochigezesawo maoko izvozvo zviri necessary in life. It's necessary. Ndosaka tikutaura kuti let's not forget about all these things because chinhu ichocho ndo chinonzi ubuntu ndoubuntu muzaitaura ndouniwo hama ichiiba inhikiti usazokange unozaitaura hama ichi inhikiti usazodii nhasi unorudzuka pamba pakachengetwa nechii newazukuru handikona wazukuru iwawo handiti nhasi ise ndokutoona mbo waripo ukati uchibva imaenda uya it's not right. Sit down mugara pasi nechii wazukuru muondesana wazukuru wenyu kana patati sipobayabaya handiti pakasara pakaita sei pakadai masaka mati wazukuru todii ngatidai sei kuti atafunga ngatidai zvimwe zvacho hazvindidari zvinongoda kuti vanhu chimbozvibvisa kwauri muenda pasame level taurai izvo mukutaura nenyaya yekudi iri kunetsa then motopedza ndo chinonzi domestic remedy. You don't need kungoti kese ndamhanya mapurisa kese ndakuenda kwamama kese it's not necessary. Some of these things learn to sit down and talk over issues dzinokonzerana chii mafamilies, settle them at that level. It's not cost. And izvo zvinhu zvimauya panapa and chamauya kuita sei mauya kundipa mari yekuti nditengere vana vakusira regi nesoseji mangwana makusira nenyaya yemefanira kugara kumba wani kwenyu akangoarutaura iwe wapedza ndoda mari yebhazi yekuenda ndoda mari yebhazi yekuuya ndoda zvese andikaona ndoda andikaona inini ndikoda kukwana ndosvika ndoti ona chamosazodaro zvatopera but zvandikutaura izvizvi handiti dai wakarespekta wazukuru wako avo handiti wazukuru wakarespektawo chii sekuru it was going to be very easy kuti muite sei mutaurirani makaita kana matoona kuti maybe pazvinonetsa sekuru ningi wanenge wanokwanisa kuita sei is level handiti sekuru ningi weititaure nyaya sekuru kuti uyano nyaya yatodii handiti munozoita sekuru zvanditaura it's not about
and aita sekuru ndifaka kuri muzukuru muzukuru munhu. Let's not forget about that. Muzukuru munhu. Iwe usakanga uri pauri papapo utoriwo muzukuru. As you are just fortunate kuti uri muzukuru ari kumba kwawo. Chete ndo difference yako nemuzukuru ari uyu. Iwe uri zvipa entitlement yekuti iwe muzukuru uri muzukuru woseni asi iwe wafanira kunge uri panapa inini ndinofanira kunge ndiri panapa. Chete ndo musiyano wangu pana chediro yekuti tese tiri vazukuru asi iwe wafanira kunge uri panapa inini ndinofanira kunge ndiri panapa. But ndikuti nini maina chitarisa kuseri uyu wochiona chakonzera kuti uyu ange ari apa asiriwo kwake kunoti kwani kwake chii pamwe pacho dambudziko racho ndisekuru wako iwo ndiye akaenda kuuraya chii munhu zvakonzeresa kuti uyu asakazonogara nechii nedzinza rake asi arambe ari papi arapa iwewe chiteka the blame yekuti uyu aripo pamba penyu because of your grandfather akashaisha chii maoko. Dai mai wawawa asina kubvuma kugara pamba pamwe iwewe mudai musitomuzana kuti muripi izvozvo ngozi iyo iri kuchachadzai ikona mbicha asi uyu akabvuma. She sacrificed her life to save the whole family. Saka kana munhu adaro instead of being thankful mautoona unga unasikazii zvaro is something chiri mumhuri ngatichichengetedzei tovachengetedza hakuna zvisikuru zviriko kwese izvi zviriko. It's part of our life. Sewanhu watema bambo is part of our life. Aizvo bambo saka zvandakuda ngamusasaneseke endai muende sei ndoda wana sekuru wana baba wako ivo nanatete anditi kana makwanisa ndoda kuti muite sit down kumba muri kumba talk over this issue you pay then let me know. Asi kana matadza anditi come back here then tokubatsirai kuonesai what you are supposed to do. Handizve izvo pamwe pacho bamba pati futi kuti kana wakuenda munyaya dzakadai hadzidi teku hadzidi guka hadzidi chii zvinongoendawo sezvawaka hazvina mwari zvawakasikwa namwari uchi atoma kuda kuenda makapfeka chii bhutsu ikuona kuti masvika pamusha pevanhu musiya bhutsu kudhoo mwaya kupinda pamberi apa musina bhutsu aiwa hazvigoni bamba anotoere bamba mamba ingonaka asi ingodhaka kana yadhaka unoita benzi haufanira kuzokanganwa izvo mamba inodii inonaka yapedza kunaka yodii yodhaka yapedza kudhaka yobvaita sei ubva waita benzi. vakatanga kupopotera hanzvadzi yangu iri pamubhedha vanhu vese vanga vari mubhedha munhu wakamuka wakagara vakasvika vakati chii chiri loisi chikuku saka vakanditaura kuti kwazikana munda iwowo mawina kwasho ndokuti ishe vakataura kuti munda ngwake asi vakataura kuti haurimiba munda iwowo saka vakataura kuti kana zvisingaiti kuti aurime ini handichaigoniba nyaya yacho chiendai kwamama. Wakataura kuti kwazi tichakwira muchikuwa kanga takwira muchikuwa tichaziva zvetichaita hamungofi makaurima pamunda tichaziva zvetichaita uzukuru muchikuwa ngezvebi. Izvai wazukuru imba yako wakaita chikuwa saka chashamisa chikuwa chakechi hauna maoko ekuzve No. Guys, I think he is understood that way. Uyu shamari yangu, I think he understands that way. Kuti shamari, uri sekuru. Garisana ino wazukuru zvakadii. Go back, sit down, muonesana, mutopana zviri official, mutogara zvakadii. Because zvandikutaura one thing.
avo vakakwira muchikoro zvotovachakwira vachiti ndikuratidzi ndini ndikukwira muchikoro ene muzukuru ukwira muchikoro ndini nini zvandinokwira ndichiti chii mai pamba payamba pakachisiya kuti tigare nekuti zimweya ranga rakaiswa pamuri ranga rakazimusa rorwe isusu tishayewo wana baba tiwewe pano imwi wewe pano wanhu wacho wasara panapa havachadi kutiona saka ndandiri kuti mai kana muri kuzwa zimweya iri ngariende kuwaridzi waro isusu tiitowo free Chinona kwako. ndiri chii muzukuru ndo mashoko andikira nawo kubi koinini ndikadaro iwewe manje urumbokwira uchiti chii urumbokwira uchiti sekuru wazukuru wamakatisiya panapa wakutitorera minda dai minda yavaita sei ndakwamani pasimba nekuti ndowarwise kuti ndikwanise kutora minda yenyu sekuru idzoke kuita yedu asi uzwa sekuru anenge achikupindura kuti chii munamato wako wasvika muzukuru ndini ndakawapa wazukuru wako gozi vane basa ravo muzukuru ndini ndakauraya Thomas uri kunetsa muzukuru saka ndakati wazukuru wavo wagare pamba kuitira kuti mwana wako iwewe akwanisewo kuroorwa achengeteke iwe ukwanisewo kufara nevamwe uchinakiwa neupenyu usina zvinokushupa chiregera wazukuru wangu wagare pamba nekuti unomutsa zvakazvirere ndiri sekuru wangu ndikupindura mubvunzo munamato wako muzukuru wangu let sleeping dogs lie anzo andekumba tunoite zvitataurirana kana zvaramba ndepambeki